Muri yeZimbabwe mutambo wotsvuka ropa manje iko zvinezvi vanhu vaya vatanga kubudirana pachena. Handifungi kuti zvinopera mushe. Anyway, kana uchinge watongosvika pachannel panapa watosangana neni kudai so uchiziva kuti unodeedzerawo kuti pasi neZANU-PF, but nyaya dzeZANU-PF chero uchida kudzinzwa, tanga nekulika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Nyaya iri panapa nhasi yakamira yakadai so. Pari kunzi ZANU-PF leader threatens to sprinkle crocodile milk on Vice President Chiwenga's supporters. Ka video ka clip kari kutenderera kamufesi umwe achitaura kuti zvoni handichataure zita, but he is a ZANU-PF leader kwaatori ikoko. Ati zvoni kana mimi muchiti amudi kuti vamunangagwa svike 2030 aiwa tichakudirai mukaka wengwena, mukaka wegarwe. Hanzi ndekuti garwe arikamike zvekumhanya, arikamwe zvekumhanya, asi tichakudirai mukaka waro. Zvine zvazvinoreva madimikira ekuti tichakuzvimbirai ameno, tichakukwadzai, tichakuitai zvese zvese kana musingadi. Kana muchizoda kuzoitawo kuti vamwe vazopindawo vawane mukana, hanzi vachazozviwana kana kuti vachazozviita after 2030. Apa zvazvinongoreva zvinhu 1 zviri very easy apa, zviri simple apa, zvinhu zviri kungotaurika hama dzadiwa kuti president wavo akabuda akataura kuti inini kana ndapedza basa ndiri kuenda kunozorora ndosiyawo vamwe vachitoondimadzawo because ndima yangu ndinenge ndayase ndinenge ndapedza. But it seems like kune vamwe vanhu vane hunyinganya kana kuti hudherera kakudherera karipo. Vanhu vacho vemuZANU-PF havatani kukanganwa ka 2017 zuro ndizura pa VP vachirira general vachinobvisa mugabe paya vaimurespecta zvisingaiti. But I don't know zvavakaitana ikoko ndo zvavakaitana. Inini zvangu it's a topic for another day, handinai kanyanya kutaura nezvayo, iyo ndatopedza nayo. Regedzai tibate yaGeorge Charamba, nyaya yandiri kutambira mumastreets panapa. Pari kunzi George Charamba was fired. He however played victim and mobilized his lapdogs Varakashi to divert the bootlicking to himself. They knew that his fall would mean they would lose the $10 and unlimited net 1 data as part of the food for propaganda scheme. Anyaya $10 yanetsa yonzi vanhu vanotambiriswa $10. So maybe he is the godfather wevanhu vanopuwa $10. Saka iko zvinhu zvavakungoti George akade. That's why muri kuona kuti nyaya yacho yakuita ichiita complicated, but haimbofeketa complicated kwanhu vakaita seni. Inini zvangu handizviterere izvozvo zvaakaputobuda achitotaura izvozvo ega. It's a confirmation akati inini ndimbori acting chief secretary. Saka kana ndingirikini kana azouya pane mudhara waari kuzonosira ndobva ndazoita handover kana achinge adzoka. It means a lot. Matanga akagara atonzi resigner ndobva azonyatsosiya basa musi wa31 kana muchikwanisa unyazorememba zvinhu izvozvo. Kana uchinge wasiyiswa basa kutimu iroriri avakuudze kuti chibva wasiya ipapo mabasa ese ndo zvaari, especially macivil servants. But handisipo pakunyanya kukomenda nyaya yekudzonzi akaita sei kana kudii. Ndiripo pakukomenda nyaya yake for Varakashi, ndo yandiri kuda kunyanya kutaura nezvayo stereki. Yandiri kunyanya kuti vanhu vema$10 ndo vari kukuitirai noise vachikuvhiringidzai pfungwa. Izvo so vanhu muchanyatsoziva kuti akanyatsodzingwa here ari pabasa here is because of vanhu ivavo. But don't worry, ndiripo, tichanyatsopedzerana zvedu, tichanyatsoonesana nyaya idzodzo. Pane something zvandiri kuda kuti ndizokuzivisai pamusoro penyaya iyoyo, but not today. Rambai zvenyu muripo. Pane imwe zvekare iri kuzobuda panapa pakozva vari kuti most of us expect military personnel to expose the system after retirement dismissal. The fact is those people are under the oath of the Official Secret Act. He is not allowed to reveal any government secrets. Usually such people are constantly mentored or else monitored, or else you die the general mujurwei. Maibata nyaya yacho. Pari kunzi vanhu vese vanenge vazosiya mabasa musanyanyise kutarisira zvenyu kuti vanzi vachabuditsa masecret kana kuti kufumura masecret, nekuti vanenge vachitoripa kumonitwa. Ukada kuzviita unongofa zvinganzwisika. I think makaona ma-retired akawanda vakapera kungodzima. But I don't know kana vanhu vekozva chavari kutaura vari chiri chokwadi. Inini ndangopfurawo nepo ndichikuzivisai ndisingapedze nguva yenyu. Ndine audio ndoda kuti musare muchinzwa. I know kuti you have a lot to say.
dauti munyatsoteerera audio yacho makadzikama mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Right. Maswera sei vana veZimbabwe pano tisaswera zvedu kana maswera avo. Ndiri kuda kuti nditaurewo naComrade vanoti Comrade Nyoka Yamabhunu. Comrade, zvamuri kutaura tiri kuzvinzwisisa uye agenda yenyu ndio agenda ine vanhu veopposition vazhinji chaivo nokuti kune vamwe veopposition vanova vakatumwa neZANU-PF, maseeds eZANU-PF kuti agerminate somewhere else. Panongobuda rimwe shisha robva radzoserwa kuZANU, rimwe richibuda rimwe rodzoserwa kuZANU. Saka to build confusion mukati mevana veZimbabwe. Imi matauriro amuri kuita iri kuratidza kuti marwadziwa nekuba kuri kuitwa muZANU-PF nevatungamiri vayo. Ishoko rakanaka, mazvione izvo. Nesi takangoti tazviona kare maopposition kuti afomiwe. Izvozvo ndo zvakafomerwa maopposition izvozvo. Imi mukaramba muri kokusana muchirwisa zvemaoppositions iwaya, muchiti maoppositions aya ane western agenda, ari kuda kudzosera the gain of independence yatakarwira isusu sure, vanhu vakadisappear, vanhu vakaurawa, vamwe vakakuvadzwa, vakaitwa zvirema nanhasi neZANU-PF. Imimi zvino muri kuti muri muZANU-PF izvezvi, murimo muZANU-PF, but you are against mbavha dzirimo muZANU-PF. Then muri kudaidzira muchiti imimi veopposition yaichibatane kuitira kuti ZANU-PF isaumbe chinhu chinonzi one party state. Tiri kuzvinzwisisa zvamuri kutaura izvozvo kuti zvinenge zvine musoro chaizvo zvamuri kutaura izvo. But chanhu chakundinetsa chinhu chimwe chete, Comrade Nyoka Yamabhunu, yekuti nyoka chaiyo inonzi nyoka iyoyo inovenga here musoro wayo, nekuti imi muri muZANU-PF movenga mutungamiri wenyu imi murimo muZANU-PF. Handichanzwisisi sense yacho nokuti zvinezvi zvifamba sei, nekuti nyange zvikanzi muZANU-PF maita mafunctions, imwe yava Chivenga, imwe yava Munangagwa, mese movenga vamuri kuda, but mese muri muZANU-PF. Kungoti muri muswe asi muri kuvenga musoro. Saka ndo zviri kutinetsa manje izvo zvokuti muri kunyatsotaura muri papi, ende call yenyu yamuri kudaidzira imimi kuti uyai tibatane, we want the unit yokubatana nani, nokuti imi munoziva very well kuti mvura nemafuta hazvifi zvakabatana, zvinhu izvozvo. ZANU-PF yakabheja ikati iyi nyika iyi haizofi yakaenda neingi kana nezvigomwe. Saka imimi pamuri kuti uyai tibatane, muri kuti tibatane tiite chinyi, nokuti makabheja kamuri kuZANU-PF makabheja. Saka tobatana papi, kuti tinde paingi here, tinde pazvigumwe here, kana kuti tichinda kuhondo, zvamuri kuda chaizvo zvamusi kutijekesera kuti tinzwisise kuti muri kuda zvipi, nekuti mhuka inonzi ZANU-PF inotinetsa kunzwisisa. Saka tiri kuda kuti mubude muve very clear pamuri kutaura kuti hetibatane timbosiya hatred politics tidini, and hatred politics yachona yakakreatwa neZANU kunova ndiko kwamuri imimi ikoko, kwamuri ikoko. Saka tiri kuda kuti tinzwisise chaizvo kuti muri kuda kududzira kuti kudini apa tigonyatsouyawo kwamuri tichiziva kuti tiri kufambira munhu ari kunzwisisa zvaari izvozvo. Sakazve chimwe chinhu chandinoda kuti nditaure pamuri ndechekuti munoziva ZANU-PF itsvina, kana kuti regedzai nditaure ndichiti madhodhi, mamembers eZANU-PF. Handidi mboda kuzeza kana kutya, mamembers eZANU-PF ose mamembers eZANU-PF inhunzi, nokuti munoziva kuti tsvina nenhunzi zvinofambirana. Nhunzi dzinoenda padhodhi,
iripo pamusoro pedhodhi nhunzi zvainenge ichiita. Inenge ichipukuta maoko ayo, kupukuta maoko, kubvisa tsvina mumaoko, igopukuta nemuromo, igopukuta nemuromo, igopukuta nedumbu rayo, ichipukuta nedumbu rayo, nemapapiro achona achipukutwa, nemakumbo akatsika madhodhiwo achisimudzwa, achipukutwa, achisvairwa, kuti zvanzi ndiri smart. Uri smart, but you forget kuti wakangomira wakatsika padhodhi iroro, uri kuzvidza usmart. Nekuti imimi mukati Mnangagwa akashata anoba, imi muri muZANU-PF imomo makatsika dhodhi, saka muri kuramba muchidaidza kuti uye kuunity. Yei makatsika madhodhi wai? Mnangagwa ndewe ZANU-PF, imi muri veZANU-PF. ZANU-PF yauraya nyika, ndo yauraya nyika. Asi Mnangagwa auraya nyika. Dai anga ari Mnangagwa auraya nyika, taimumhanyisa, ari izi kubvisa ipapa. But nekuti ari pamhuka iyoyo, patsvina iyo inonzi dhodhi, hakuna anoda kusvika patsvina iyoyo. Imi muri kumusapota, muri padhodhi racho, pamwe hanchazivi kuti muri dhodhi here kana mava nhunzi yacho. Saka muri kuda kutidaidza kuti tiite sei muri papa? Ibvai patsvina first, get away kubva padhodhi apa, mumira muri ndachena inini. Nokuti nyika yedu haina kuurawa nemamembers vamwe vese ava, yaurawa neZANU-PF. Vatungamiri vayo vamuri kupa masimba ose mukabva chero constitution ichinyorwa yaingonyorwa ichiwedzerwa masimba kuZANU-PF, ZANU-PF ichitsvaka vanhu vekunotrena nokurova nokuuraya vanhu kuti vasabviswe, varambe vachichinja constitution ichitsikirira vanhu muchizvida muri ikoko. Nhasi unomoti chiuyai tibatane tiri pamwe chete. Tobatana sei muri padhodhi? Isu tichiti dhodhi iri ndorauraya nyika. Dhodhi iro ndoratisingadi, imi motidaidza kuti uyai tibatane makatsika dhodhi. Muri kureva kuti udiwo? Ndozvatiri kuda kuti tinzwe. Inini handisi kumbokuvengai nekuti iyo idea yamuri kudaidzira nezvamuri kuzivisa vanhu muri right zvokuti tu, but my problem with you ndeyekuti makatsika padhodhi, muri a member of ZANU-PF. Ndo zviri kundirwadza izvozvo, kuti ndouya kwamuri sei imi muchindidaidza kuti uyai tibatane, imi muri padhodhi, ndouyapo sei? Tangai mabva paunhunzi hwamuri kuita uhwu. Mamembers ese ZANU-PF muri nhunzi, whether uri wachivenga, uri waMnangagwa, uri nhunzi chete iri padhodhi. ZANU-PF idhodhi, handisi kuda mbonivanza ipapo. Nemaovhets muri nhunzi, makaumba chinhu chinonzi dhodhi ZANU-PF. Chauraya nyika. Taraimoni nyika yedu angove makomba oga because makati vanhu veopposition vanonziko vane western agenda. Western agenda muri kuda kudzosera nyika kuvachena, but munodaidza zvimachina zvichiuya tobo, nyika yese yatoborwa kunge makudo asvika kuchera tsombori kana tsenza. Nyika isina kumira zvakanaka, yatoborwa ende is continuing kungotoborwa ichiprotectwa nemimi vanhu veZANU-PF muchitiko mainvestors vari kuinvesta chinyi? Havazi kuvaka migwagwa, havazi kuvaka zvikoro, havazi kuvaka zvikliniki. Varungu vachiuya vachiita zvimwe zvinhu ivo mawestern countries amuri kushooraiwa, marodzi arimo nhasi munyika medu ndavo, zvipatara zvirimo nhasi munyika medu ndezvavo, ndo vakavaka. Maguta tinawo ndo vakavaka. Chamakauya mukavaka imi veZANU-PF muchibva kuhondo chii? Chamakauya mukavaka chii kunze kwokuba nekuuraya? Ndokusaka ndichikutaura kuti muri dhodhi, you are a disease. Disease hwachona ihwomo. Ndotokutaurirai vazhinji vakafa neguku rahundi, was a disease from ZANU-PF. Vakafa nedisappearance, nanhasi vari kungodisappear vachibatwa vachiitwa disease yeZANU-PF. Mapurisa instead yekuti amira ari neutral vachengetedze vanhu, vakurova nekusunga vanhu veopposition. The disease caused by ZANU-PF. Makotsi, you never feel kuti kune justice ichaionekwa mukati menyika. As long as ZANU-PF iripo, hakufi kwakaonekwa justice. You never smell justice. Nemhaka yekuti justice yachona idhodhi irori. Mamegistrates achona ari kukondorwa nedhodhi riri kunhuhwa iri. Nhunzi dzazara spread all over, and then you call us kuti uyai tibatane pamwe chete. Tobatana nani? Nemi nhunzi dziri pamusoro pedhodhi? Never. So kana muchitoda chinhu icho, firstly get out from ZANU-PF first.
moti ndabuda ndavapa ndamira apa vanhu vachinyatsoona kuti uri pachena, then vanhu vanouya nekuti machange champions ari kutsvaka kuda kusunungura vanhu kuti vanhu vagare zvakanaka. As long muchirarama muri padhodhi iroro, nobody will come and partner up with you to liberate nyika iyo muchiti tiliberate tiri pamwe chete. It's better kuti tiliberate tiri vashoma uko tiri pachokwadi, nokuti inyika rudzi iyo ichatongeka chirudzi zvayangove ngozi yega yega. Vanhu vari kufa vese vari kufa vaine kunyunyuta, mweya yavo ichitambura nokuti yaurawa nevanhu veZANU-PF. Saka kusununguka kwacho nokunzwanana kwacho kuri papi. Zvino comrade, kana muri serious, mirai pauserious, mumire pakachena, vanhu vakuone nyika isunungurwe iyoyi. As long muchiwawata muri paZANU-PF ipapa muri kuwawata muri padhodhi hatiuyiko. Ini ndataura indonzi chinemheni, kana muchida monditsvaka mondiudza inini chinemheni, kana muchida kundivenga kana muchida kundituka ndituke, I'm here.